So let's talk about a statement randinonzwa richishandiswa especially panenge paita funeral. Ndimwari vaita kuda kwavo. Is it true kuti ndimwari vanenge vaita kuda kwavo? Sometimes vanhu tinokomfortana muma problems but comforting each other with lies. Munhu afirwa nekamwana kachechi kadiki ka 2-year-old girl. Muti hanzi ndimwari vaita kuda kwavo. Yes, sometimes anogona kuva mwari aita kuda kwake, asi dzimwe nguva anenge asitombori mwari aita kuda kwake. Dzimwe nguva inenge itori attack yaSatani. Vanobva vati ndimwari aita kuda kwake. Can people die before their time? Yes. The Bible says people can die before their time. Saka mukukamfotana umu, vanhu I think tinokamfotana so bad. I think tiri kutukisa zita raMwari nekukamfotana kwedu ikoko. Muridzi weruva atana. Yes. Is that true? That's why sometimes vamwe vanhu vachizoti inini mwari wamunonamata handimudi. Muneiba wangu kana kuti ndakafirwa nekamwana kacheche, vanhu vakati ndimwari aita kuda kwavo. Muridzi weruva atana. Handisi kuti mwari havatokwanisi kuzviita izvozvo. Mwari vanotozviita 100% and vanotori nepower rokuzviita. Let me tell you kuti mwari vanozviita zvadii kazhinji kacho. God is a jealous God, right? And haadi another God in front of you. He is a jealous God. So if all the time pawanga uine nhumbu kana kuti pawanga uri barren, wanga uri a worshipper of God, wobva wazoti gorera uchaita mwana, wobva from being a worshipper of God wakuworshipa mwana wako wawazvarawo, God's anger can be kindled and he will strike that child dead because he is a jealous God. Your child is taking the position of God in your life. So mwari vane tsika iyoyo yekuti kana mota yako chaiyo ukaiidoliza kudarika zvimwe zvese inobiwa. Inoti kuti ndimwari vanenge vaba, but he will allow mbavha kuti dziwane victory musi iwoyo only because you are idolizing your car. Vazhinji venyu izvozvi zvimabasa amuri kuluza. Sorry, nhasi I'm not going to comfort you with lies. There is times for comfort, but there is time for being brutal. So I'm being brutal here. Sometimes basa raunaro right now unogona kuri loser ninawe kuti unenge wakuri idolizer too much. You are always take naro kuseni masikati manheru. No time for reading the word, no time for prayer, no time for fasting. You are always busy looking for money. And God vabirwa time yavo vanonyatsoita jealous. He will allow the enemy to strike that job. Obva wanza kunzi trukuda ku office, business is quiet, we need to let you go. And the funny thing you do after that, munomanya kuna mwari, my lord, my job, please, ugoto declare. Sometimes the reason why muchinamatira mabasa munenge maluza muchiti mwari ndikuda basa iroro back in the name of Jesus. The reason why zvisingaitiki nekuti wanamata even in the name of Jesus, inawe kuti wakaritorerwa naMwari, hanzi no one can deliver from the hand of God. No one can deliver from the hand of God. So if it's God abata basa rako iroro, ziva kuti chero kanamata in the name of Jesus hapana chauri kuwana. So it's not only basa, it's not only vana, even mukadzi wako chaiyo. Vari kuvarume vanoidolize vakadzi too much. Mwari vanokutorera mukadzi iye. Death can strike a person waunoda too much because he is a jealous God. So beki kunyaya ndichitaura nyaya yekuti hanzi muridzi weruva atana. Sometimes asi muridzi weruva atana. Sometimes death yastrike because of curses ari mufamily. Not only from you but from your 4 generations going back. Ikesi mune mamwe mafamilies anotori paround yekufa mukando werufu wekuti this time chiri kumba iyo, this time chiri kumba iyo, this time chiri kumba iyo. Nemhosva dzakaparwa nemadzibaba enyu. Madzibaba enyu akaenda kung'anga achitsvaga mushonga wezvibhagera kana kuti mushonga wemabhebhi kana kuti mushonga wekufudza mombe kana kuti wekuvhima kana kuti wekurima, but mushonga uya vakanga vasina kuudziwa zvekuti mushonga uya uchada reward. So chinombonzi mushonga chechinzi mushonga chii, unenge wangopuwa yespirit, unenge wangopuwa yedhimoni rekushanda naro. Uchivhima ndo rinokudza kuti mukairapa, uchitsvaga goridhe ndo rinokufemberesa pane goridhe, uchida urova zvibhakera ndo rinokutoita kuti uhwine victory, uite zvibhakera zvine simba. So unenge wangopuwa yespirit, but spirit manje haishandi mahara manje. Spirit inoita, maspirits anoita anonzi macovenants. Covenant is an agreement between two parties. Kuti ndiitire ichi ndokuitira ichi. Ndo yakafanana neyatiri nayo naMwari. Nonzo vanhu vachisimbisana, topinda by grace, this and that. But Jesu achitaura kuti behold, I am coming soon and my reward is with me to give each and every one according to what they have done. Grace. So covenant, covenant is an agreement between two parties. We as Christians, we are in a covenant with Jesus and we have to do something in return to worship him, to win souls, more souls to his kingdom. We have to do a lot of things.
auti iwewe wangotendeuka wangorelax wangogara. You are not fulfilling the covenant. Watobreaka the covenant. Unofanira kuti wapinda mucovenant woita zvawakanziita zvese list yezvinhu zvawakanziita muagreement. Even paFacebook chaipo kana paYouTube pane ma-terms and condition nema-agreements anoitwa paya pane pakanzi agree. Paunonobaya agree ndo mune mitemo yese imomo. Saka kana usina kuverenga mitemo iyoyo usingaizive uchaibreacha nekuti hausi kuiziva wobva waaffectwa. So ndo zvinoitika muma-marriages right now. So ndo zviri kuitika mulife yevanhu right now. Vazhinji venyu makabreacha ma-covenants akaitwa nemadzibaba enyu nema-spirits. That's why people are struggling. That's why people are dying. So zvinowanzo kuitika ndezvekuti baba wako iwo kana kuti grandparent vakaenda unoromba. Vaenda unoromba vakaita mhiko yekuti alright, spirit, marry my child. Ndiwo ucharoora my child. He did not understand what he was doing. He was even laughing and thinking, how can a spirit marry my child? It's been now 4 generations that spirit iri kungoramba ichiti uyo akafa anga akaroorwa yonoroora umwe, uyo akafa yonoroora umwe, uyo akafa onoroora umwe. So sometimes your barrenness yamuri kucomfortana right now. Sorry zvenyu kune vari barren, but I'm not saying this to hate you, but I'm saying this so kuti umbomuva, umboshekeka. Atidi kuramba chipanana ma-sweet words, tisiri kupanana the tough side of it also. I want you to look at things in a different way. Sometimes muri kucomfortwa muchiudziwa kunzi mimi ndiMwari waita kuda kwavo, muchitokoterwa vana Sara kuti Abraham nana Sara vakaita 100 years this and that, saka Mwari ndo vanenge vachiita kuda kwavo. Yeti problem iri kumba kwenyu. When God is looking down akatokutarisa anenge achiti kuti mwanangu enda unamatirwe, kana kuti mwanangu tsanya problem ipere, kana kuti mwanangu ita so. So God is being mocked nima problems akakonzerana nababa vedu. Mwana wangu inini, kana kuti mwana wako iwewe mucheche afa. Problem ye kuma 4 fathers uku, kuma shure uku, but yapinda mba mako nasi because muri pamukando. Last month or maybe last year yakange iri kune hama yako iri kubhowera, imwe yausingachatozivi. Last year maybe yakange iri kuhama yako iri kuChipinge. Last year but one yakange iri kune hama yako iri kuGokwe. But zvinizvo zvese haumbozivi kuti mumusha medu muri kufiwa nekuti branch renyu rakurisa, but chinoenda chichiti chikanhonga mumusha uyo, chononga mumusha uyo, unoona kutopedza 10 years mumusha menyu musina rufu, but ruchadzoka futi ruchatenderera. Not nekuti muridzi weruva atana, but nenhava yekuti kune ma-spirits ari kutevera an agreement yakaitwa nemadzibaba. Sometimes ma-spirits iwayo akabreakerwa agreement. Munhu aifanirwa kuroorwa nespirit iyoyo akunamata, and hakuna acharooreka because maakunamata mese. Saka chichi chaitika, spirit ichaenda chinoataka vachiri vapenyu. So chichi chaitika kana uyo anga kanzi ndiye mukadzi wechinhu ichi akaenda unonamata, spirit ichatadza kudana nemunhu iyeye because aana Kristu. Yautanga kunetsa vamwe vari mufamily vasinganamati, kana kutonetsana nevarume because covenant inenge yabreakwa kapa. Saka spirit iyoyo yakubreaka covenant. Instead of marrying mwanasikana wekumba kwenyu, yakuuraya now. So I don't want you to use those words kuti Mwari vaita kuda kwavo. Vanhu fambai tsvagai ma-problems kuti problem iri papi. Yes, fambai mutsvage problem. Kana kuri kunamata kwirai makomo munamate mutsvage problem. Kwete kuzvikamfota kuti wafirwa nemwana this year, wafirwa nemwana uswera mangwana, wafirwa nemwana uswera mangwana, obva kuti Mwari vaita kuda kwavo. Yeti Mwari ari kungoti if only you knew I'm not the one. Shoko raMwari rinoti God desires everybody to be saved. Aindiwonese kuti izano raMwari rekuti mwana anozvarwa oita one day obva afa tobva tati Mwari aita kuda kwavo. Can that make sense? Zvakafanana nekuti ndingati pane mamwe situations I know zvinoitika. Zvakafanana nekuti ndini ndiri breadwinner kumba kwedu ini kwaMutarani, ndinde ndichiprovidera family, vamwe vese ndichibhadharira vana chikoro, ndichididi, kwobva kwanzi ndafa, vanhu kuti hanzi Mwari aita kuda kwavo. So are you telling me kuti in God's mind he knew kuti this Peter here ndiye ari kuita take care of vana vari kuchikoro, ndiye ari kupa mai chikafu, ndiye ari kuita sei, so Mwari allowed, or Mwari atoti ndakutanha ruva rangu Peter kutomubvisa pane vanhu vari kubetserawo nekuti nguva yake yakwana. Yes, it happens, but not always. It's not always God. It can be sometimes Satan. Ano vazhinji ndo pavanozopanduka manje. Saka Mwari sei vachiona zvinhu izvozvo zvichiitika vakangonyarara vari uko, Mwari vakatotipa this authority kare. It's like wakafanana nemusoja akatopiwa pfuti akanzi go out there, protect yourself and protect your family or the citizens. Wakatopiwa zvinhu zvekurwisa nazvo. Mwari
achitokuona nesimba rakakupa, Satan by the snap of your finger kudai, he can flee just because waita so ne-authority yaunayo. You don't need even to say Satan ibva panapa kana kuswera muchiti out muchitira noise. Kona uchitoita noise 1 hour uchiti out demoni risati rabuda, imbosiyana nazvo, imboita unonamata first, ena unonamata uwedzere anointing. Demoni rofanira kuti uchitongosvika munhu otanga kuti demoni rotobuda roenda. Kwete zvakumbokurukura nemadhimoni uchibvunza madhimoni ma-questions. Dhimoni rotosvika pakuita sermon muchechi, kuparidza dhimoni, vanhu vakateerera dhimoni richiparidza. Tinokutyai munhu waMwari. Mamwe madhimoni anenge achitoshanda nemapasta aya man. Rero atoudzwa kunzi right, iwe unofanira unobata mai vakaita upombwe nezuro, since iwe uchiziva kuti vakaita upombwe, enda unovapinda. Then pandongosvika wobva waita kuti vamanifeste, wobva watotanga kutaura zvese uchitaura kuti tinokutyai tazodai. Dhimoni rototaura kuti man of God amutangiki, moto mune moto. Vanhu votanga kupraise munhu waMwari kuti saka this man is powerful, yet he communicated with the demon. Yes, vanhu vanotama staged managed miracle, but miracle yacho haina kustagiwa physically, yastagiwa spiritually. When they go into the spiritual realm, they talk to demons and say, come into my church and cause people to manifest and fall. Dipese panofamba pa vanhu vati rakata. That's why iwewe you have been going to churches uchida kudonedzwa, uchida kuburiswa demoni kuti maybe ndine demoni, but it never happened. Pastor ivavo vaitobata vanhu musoro vachita sei ukafungidzira kuti maybe nhasi ndasvika pamunhu waMwari ndichadonhawo nhasi. Hauna kudonha, wakaramba wakamira. Why? Because this whole thing is staged. Not physically yekuti hanzi vatsvaga munhu iyeye kana kuti vataurira nemunhu iyeye. Wakatoenda unointerviewa munhu iyeye uchimubvunza kuti chichaitika naye iwewe, anenge asingatozivi, anenge asingana clue. But pastor anenge vataura ne-demon to possess people. Not only one, demons to possess people. So sometimes it happens kuti muchechi muya mademons anenge achitoscreama, anenge atori chitsotsi, inenge itori scam zvayo. Pastor anenge atori ne a covenant nemademons. Because a pastor has authority over his flock, right? So what happens is kuti munhu wese ari muchechi momo ari under that pastor. So that pastor has authority to hand you over to demons. Ndosaka muchinzwa muBhaibheri pane imwe vhesi yakambotaurwa munhu achinzi hanzi hand him over to Satan. Aripo munhu akatonzi hand him over to Satan. A pastor ane authority yekukuita hand over to demons, achitosacrifice muchechi. So imwe problem yawatove nayo iri kubva muchechi, iwo ndokwauri kutizira uchiti ndikutiza akumba, ndikutiza murume, ndikutiza mukadzi, kutiza uenda kuchechi. But problem yako yekumba iyo iri kubva kuchechi. So don't comfort each other nekublema Mwari. Zvinhu izvi ndazvitaura because zvinondirwadza. If I listen to most of my friends vakasiya kunamata kana kuti vasinganamati, ndo pane blame yavo ipapo kuti why Mwari achirega zvinhu zvakashata zvichiitika, why zvazodai. But the reason why tine ma-problems right now is because of a human being. Not because of Satan, not because of God, but it's because of a human being. Mwari vakatisika tine free will, vakati chiko, vakati alright, ndakupai zvese mune free will. Choose me. But I'm telling you to choose me because in ndiri good. But we chose the other side. The reason why tine ma-problems inawo ya Adam. Ma-problems esa tinawo inawo ya Adam. Satan anga asina authority inawo ya Eve. From Eve to Adam. And then problem carried on. Nanhasi tichine ma-problems iwa. So sometimes kuva barren kune munhu. Sometimes zvinhu zviri tongori scientific zvekuti maybe something mudumbu mako makakanganisika. Ukazvara mwana chirema iwewe nhasi, don't say kuti hanzi Mwari vaita kuda kwavo. Sometimes pane ma-genes or whatever zvine zvatongoitika zvitongori scientific. Zvisinei nekuti hanzi Mwari ndo vati ngazvidaro. Imi munofungidzira kuti ndiani mubereki ari right anoshuvira kuti dai ndazvara mwana akaremara? Do you think in your mind kuti Mwari anototi dai mwana uyu azvarwa akaremara? In your mind, as just and righteous as God is, do you think kuti anoti dai mwana uyu azvarwa akaremara? Let us learn to understand kuti sometimes kuzvarwa mwana ye akaremara, sometimes maybe inawe yekurwa kwawaita nemurume uchiri nenhumbu, or sometimes inawe yekurara kwawaita uchiri nenhumbu, or zvawaidya zvaiafekta mwana uchiri nenhumbu. Pamwe waidhakwa, pamwe waita sei waidhakwa maybe mwana kubuda Down syndrome. Kana kuti itori case that is in your family yekuti imimi futi ndimi vanhu munofanira kudhila nayo, but kuti mudhile nayo munofanira kunge mapinda pa authority ya Mwari. Otherwise amungamugoni kudhila ne problem iyoyo. So ma problems mazhinji ari kuitika
ari kukonzereswa nevanhu, and the people are the ones to blame, not God. God is not causing the problems. Kudzingwa basa kwako iwewe haasi Mwari aita kuda kwake. Kurwara kwauri kuita izvozvi haasi Mwari aita kuda kwake. Chirwere chaunacho icho chemukondombera icho haasi Mwari akaita kuda kwake. Madecisions evanhu, either murume wako or mukadzi wako. So since tiri vanhu tichiinteracta nevanhu tinoaffectwa nezvinhu zvinoitwa nevanhu. Kune vanhu vakatonge vachitobata covid dziya vachitoita zvavaiita vachitozama kutesta zvikazobva zvatoita outbreak, zvikatova chirwere chakabuda chikatekeshera nenyika yese. Unonzwa munhu akuti ndiMwari vakaunza covid. Sometimes it can be, but sometimes it's not. Hapasi pese panoitika death inenge yakonzereswa naMwari. Bhaibheri rinotaura kuti Satan ari kumove around the earth seeking whom he may devour. So he is out there eating people. Nyoka yakakeswa ikanzi chii? Ko nyoka yanga iri Satan yakanzi dust you shall eat. Vanhu vazhinji izvozvi vanofungidzira kuti nyoka yakakeswa ndidzo dzidzirapa idzi. Aiwa, Satan chaiye ndiye akakeswa. Akanzi dust you shall eat. Iwe munhu wakanzori dust. Saka wafunga kuti nyoka iri kudya dust. But kana uri muna Kristu uri dust rinovava ritodyike. Saka nyoka haikudye. Do you know kuti kana uri mutendi muKristu, Satan akamirira musi waunotadza kana musi waunoita chivi, uri kuhotera kune pfambi, ndo musi wakamirira iwoyo, obva akubhomba ipapo okuisa rimwe chirwere rinokupedzera one day. Rekuti uchingobva ipapo unongonokosora 2 weeks 3 weeks dead. Ndo zvakamirira Satani izvo. Saka Satani ane paari kutitaimira ukuziva kuti ndomubata kana atadza. Uyo abva atukana nemukadzi kumba uyo, ikanditsvake matsotsi ndimurobhesa. Simple. Aita hanza ndarobiwa nematsotsi, ndatorerwa foni, ndatorerwa mari, kumba ndine mukadzi nemwana ndoda kubhadhara rendi, mobva mandiudza kuti hanzi ndiani? Hanzi ndiMwari, Mwari waita kuda kwavo. So Mwari wangaida kundirobiweni. Hatendi, mari idzo dzimwe dzamuri kuparidza muri kutukisa Mwari nevanhu vasinganamati. Mwari havapo ipapo. Ma-issues mazhinji atinawo in the world akakonzereswa nemunhu wenyama. Yes, you can tell me any problem yauri kufungidzira ndokuudza kuti 100% yakakonzereswa nemunhu wenyama. Iwewe in your life ukada kurejecta God kuti Mwari handikudei, I don't want to see you in my life, you can do that but you will still live. Don't even think kuti hanzi uchamuka wakafa. Even kuchinaya mvura ichipenya wakati Mwari strike me with lightning, he's just there listening kuti you don't know what you're asking. He may not even strike you. Ari kuti itai zvamuri kuita, judgment day richasvika. That's what God is saying. So whatever problems that we are coming across right now, some of these problems is not even Satan. Azhinji vedu pa judgment day tichanoti ndi Satani Mwari. Satan unoti wakandoona kupiwo, unondiziva iwo, takambosangana. Noishaya kuansa kuna Satani. Makambozoona zvinoitika munhu abatwa paya kana kuti abatwa achiita mhosva yanga achiita. Unzonga uchizviitire nayo kunzi ndi Satani. Wamuona kupi Satani iwe. Satani atozoya pauri nekuda kwemadesires ako. Ndiwo wanga wagara une desire iyoyo. Satan can never use you. Satan can never come to you uri pa right standing na Mwari. He doesn't have access to you. Ndio paya panonzi resist the devil and he will run away because hausi kubatika. But iwe ukabatika Satan pem achinokubomba. And my problems amunawo sometimes haasi Satan, sometimes haasi Mwari. Ndimi munhu, a human being. Kafana nezvozvo zvatiri kuitwa muno muSouth Africa, budai mabahambe, this and that, tiri kublema Mwari, vamwe vari kublema Satan. But people vaita ma-evil ambitions, people vaita ma-evil desires, Satan obva apinda. Vanhu vakavawo nema-good desires, Mwari obva apinda. But these people have evil desires, therefore Satan ndiye anobva againa. So Mwari na Satan is like, Satan akamira kune road yake iri wide iyo, Mwari wakamira zvavo pa road yavo iri narrow. Vari kuti choose kuti uda kuenda kupi. The world is choosing Satan. It's not Satan who's choosing people. The world, people are choosing Satan and other people are choosing God. So the reason why I'm telling you all this message that I'm telling you, ndoda kuti ufight any problem yaunayo, bend down, go down on your knees, kwira mugomo, tsanya, break it. Namata uchi break these whole things. My problems amunawo haasi Mwari mazhinji acho. Mwari sometimes zviripo, I'm not rejecting kuti zviripo. But kufa kwakaita baba vako kana zvakafana nini. My father was poisoned, food poison chaiyo. Kufa mubaba wangu vachirutsa ropa, unondiziva kuti hanzi ndo kuda kwaMwari. Iko no. Andituke Mwari nekufa kwababa wangu. I blame people who poisoned my father. Munogona kuti hanzi akazoita apozeswa nespirit. How did the spirit get access kupossessa munhu? It's because the person allowed the spirit. So the whole problem inodzokera back pauri wewe.
Why do you think kuti munhu achaenda kugehena, anotadzira Mwari achaenda kugehena? Hakusunza hanzi Satani enda kugehena for mhosva dzemunhu dzawakakonzeresa munhu. Kurunzi iwewe enda kugehena nemhaka yei, nekuti wakatendera Satani. Saka Satani wamuri kublema miti, Satani ndiye aita kuti timwe doro, Satani ndiye aita kuti tipute mbanje, kana Satani ndiye aita kuti tite cocaine. No, it's not Satan. Your friends brought cocaine to you and you. Satani akatoonawo kuti uri kutamba nevanhu. Satani zvachoita manje chinoti chikavhura magwaro, so chotasa magwaro munonzi hanzi keep company with the wise and you will become wise. Bad company corrupts good morals. But saka wabreacha mutemo kayo. Chobva chakunyangira test man, peer pressure, test man, zvinokupinza mumudu so friend yako chayo ndio iri kufurira through Satan, through your friend, because uyo akubhema kare, akuita cocaine kare, agara akatobatwa na Satan ndiye atoine control. Saka akukufurira iwewe through your friend, ndio zvoita Satan izvo. Saka the reason chinozoita kuti iwe uzotanga kuzviita zvinhu zviyazvo inawe kuti ungotoriwo nedesire. Your wicked desires ndo dzakaunza Satan. Kana une madesire ekudesire zvinhu zvaMwari, the angels of God will be with you. So again, lastly, tambura kwauri kuita, kutotambura chaiko, kukurira kumusha kwawakaita is not mhosva yaMwari. I want you to remove God, because mukaisa Mwari muchaiginwa zvinhu zvizhinji. Kuti munhu anotorelaxa ari kugokwe kumusha uko kudotito kana kumucholocho akarelaxa ariko kachita Mwari vachaita kuda kwavo. But pamunozobva munhu kucholocho achienda kuSouth Africa wotoona munhu iye akudzoka achivakaimba, munhu iye akudzoka ane benzi, woti futi Mwari akaita kuda kwavo. Hai man, ndiwe usinoenda kuSouth Africa iwe, ndiwe usinoenda kuDubai man. Mwari akaita kuda kwavo kuti uve dofo kuchikoro. Zvinoti Mwari akazvarwa akadaro. No, it's either it's a case iri mufamily or something. Saka munhu paanozvarwa ari empty memory card. Zvinozolodiwa imomo vanhu vachaloda. The whole thing put it back to a human being. Right now, the reason why you don't have a land, the reason why you don't have a title deeds, it's people who are restricting you from all these things. Even zuva chayo, sometimes drought chayo. Do you know that scientists are busy doing wicked things out there kuti vakonzerese drought? Do you know that people do what is called cloud seeding? Kuenda kunospraya makore mudenga. Kuruda kungovharira zuva kuti zuva risapise vanhu, kana risadziise zvimbeu dzenyu. Osora vaita cloud seeding. Yeah, they're doing it. Mvura chayo rotadza kunaya nekuda kushereketa kuri kuita vanhu. It's people, human beings. Wakaenda kuchechi yakashata ukabirwa mari, oblema Mwari. Ukafamba usiku ukarobhewa nematsotsi, oblema Mwari. Ukaitawo wiki zvako pakunamata, Satani obva akubhomba kana kukubhombera mwana, oblema Mwari. I know kuti it's not like that kuvanhu vese. Kunewo vamwe vanhu vakatoitikirwawo nezvakashata. But still ndiri kuti it may not even be your weakness, but maybe your husband or the bloodline of your husband. So I'm not saying iwewe as a wife you are not praying. I'm not saying kuti I'm just bringing in an awareness yekuti sometimes my problems atinawo haasi Satan, haasi Mwari. I don't know, maybe ningatoti 70% tisu isusu vanhu my problems. Like I said, Satan anotoshanda kana tamutendera. Mwari chaiwo muupenyu hwedu anoshanda kana tatoti Mwari uyai. But Mwari as a loving father ari kutongonaisa mvura, ari kutongotipa mvura, ari kutotipa upenyu, tiri kutomuka every day. Mwari ari kuramba achingotiitira good even though we are doing evil to him. So is he the God that we should curse? My Africans right now, they are busy blaming kuti white people, where was God when we were colonized? Ignoring the fact yekuti imimi maita hanzi taita chivanhu chedu and this and that chivanhu chacho ichuchu chakauya chikangodefeatwa. Where was chivanhu when Africa was colonized? So you see the problem goes back to human beings. It's white people who colonized black people, and it's black people who were not able to defend themselves. Don't include God there. Zvimwe zvinhu zvizhinji zvaitoitika ukatarisa even kuvana veIsraeri chaivo. Zvishoma zvakaitika zvakonzereswa naMwari, zvimwe zvinhu zvaitokonzereswa nevanhu. Mavictories ese zvaitove zvibhakera. Why do you think Mwari aitendai munoita zvibhakera uko? Muwane victory because muri vanhu. But iye dai aida pamwaigona kungouya kuti alright, mimi maCanaanites ndakukuparadzai mese kawani. But people had to do it. So your problems that you have, it's not God sometimes, it's not Satan. But yes, I'm not rejecting that God can do something that we may call problems.
And I'm not rejecting that Satan is also busy trying to do it. But the reason why Satan will succeed is because it's also at least on our right position to defend ourselves. Just like kubvunza kuti why was Africa colonized? Africa was simply colonized not because that's what God wanted, but because they were defeated. Either mentally or physically, they were defeated. That's how Africa was colonized. It has nothing to do with God. So Satan na Mwari ndivo scapegoat yedu. Kuti hanzi achaitika chakashata ndi Satan. Chaitika chakanaka ndi Mwari. Mwari chavanogona kungoita ndechekuti vanogona kungokuudza zvokuita, but unogona kutodecide kuzvirejecta. And havambokuforce futi. Satan futi anogona kutokuudzira zvokuita, wogona kutozvirejecta. And hakuforce futi because anenge asina authority yacho. So ini ndoda kumboti nhamo yaonayo nhasi, problem yaonayo nhasi ndi Satan or ndiwe. Mwari anowisha good. Mwari anoda kuti munhu wese aponeswe, ndozotaura shoko raMwari. Saka yes, let's go fight Satan. Let's go fight our egos. Let's go fight nyama. Fight the flesh. Ladies and gentlemen, thank you so much. Peter Mutarani, signing out.